tangira pamhuri yauya chiti last week idare remusha menyu roda kuti rigadzire. Saka nekudaro ndakati aiwa chidaidzai mhuri kuti mhuri iuye so that dare racho rigadziriswe, musazotemana nematemo nekuti idare rakabva kuti raramba richiitika pazviitiko zvemumusha menyu. Ndinodaira kuti kauya mese makakwana semhuri hangu chemagono mune chekutaura here ndinesheuo aiwa ndiyo yandikwanidza yavo vakanhauyi panoaasitangurofanana yekwarunyanga iyi yakanga aunza nyaya muno mune Gideon adaidza rimwe munhu vasiya imwe munhu vakati havakwanisi kuya vatibatani pamwe chete vati mune mugwani varikupenga varikubudirwa vachezvawo mhuri vakangobhadhara vanana redhora zekuda kudzinga ngozi mumusha here vakakudza vadzoserana vachezvawo futi mukati ngauye wakakwana chamudimoeruka maminutes nangu chandingada kutogozaveza kutoti mhuri dzenyu ingani baba mhuri dzedu dzinotibatsirapo takabvisa mari ingani andisokutaura dzibadzana baba baba iwani ndowasara andini awari baba wakagara pasera wagara pasera ndowari nyanga tese tawana pamaka yapa hamuna kuyana wangu wasipo asisamwe ndakandowapa. Saka mudzokera kuseri kwechuru handi pane briefing yakati kubrifa pane angade kubrifiwa ikuno wanimina wangu wari pano semamiriro akaita nyaya ana angade kutaura matambudziko amurusangana nawo kuti mambo wazivo takazvizwa yakatingarambe tiri kuma. Saka vanhu vese muri kuziva kuti chikonzero chaunza padare rineri handiti kuziya ndozachiverengai maminutes kuti mutauro kuti yakapinda yakapinda musi wa23 mwedzi wapera aunzwa narunyanga Gideon akauya nemhuri yanga yakada kutowandawo futi sezvakada kuita zvamakaita. Gideon akati musi wa14 June gore rine akadaidzwa kwaMorgan achiti pane mwana ane 12 years ari kubudirwa achipopota, kana nhasi mhuri iyoyo haipo. Takamboronga 5 July kuita basa as ne Passmore wakasvika pamba wakapisa imba yangu. Takazobvisa ma900 yekuripa ngozi asi haina kubuda kusvika takadzoserana mari iyoyo. Kuuya kuno takarongerwa nemuzukuru wedu anonzi Dota ndeyatiti tuye kuno nenyaya iyoyo. Saka pane mhuri i1 yakanga isina kuuya kana kuti 2 saka mhuri yacho iyo 1 yauya nhasi ndoye kwaMorgan yese iripo. Saka moenda kuseri kwechuru kuti muchindorongerwe dare racho kuti rakamira sei handiti ndiani yakutaura ndii baba wemwana mwana mwana ari kurwara wacho. Ini ndiri kuzosaka kuti nyaya isvike pairi nhasi apa takaungana semhuri zveshuwa sekutsanangura kwayakaitwa takatadza kukonana nacho vanhu vakatadza kutedzera zvaitaurwa nechi nemwana ndikuma vaishoora chi zvaitaura mwana vanhu vaiti kupenga kuita chi kuita mwana zveshuwa ini zvaita mwana inini zvakandikachamadza
zvizounganidza vanhu zvinyaya zvosaka kuti vanhu vari paungana tibatsira nezvakuita mwana zvinhu zvaita mwana anombobva ndati ndazoona mupenyu saka ndakanditaurira wacho ana mukoma nana baba nunga vanhu vaisindakavataurira vaisa vakaungana ndingatori mumbodzesa zvikurwara ndingatsana zvikurwara kumwana vanhuiswa ndozviziva akatoya tiise mhuri saka ini chakazosaka kuti tichave kudai kunoko vanhu vanga kuti mwana wangu ari kudini ari kupenyu vana kuzvibhirivha kuti mwana ari kurwara ende musha wedu chaitaro chokwadi wakarema vanhu vakutora advantage yekurwara kuita mwana wangu kugadzisa dambudziko remusha wakusiya nyaya yekurwara kuita mwana wangu inini wada kugadzisa matambudziko avo emusha iye mwana ari kurwara wakusiya havana basa nazvo saka vanhu vakamhanya vaya kuno nyaya yedu tikatanga kuisa kwasabhu tikaendesa kwasha saka takangoita hinga takamira takadaro chiti zvataisa kwashe ngatimbogadzise zvimwana tozofambira pamberi nenyaya yedu mwana adini apora asi vanhu vakaramba vari bhizi aende kupi kwashe tina kuramba kwashe tikadai ngatimbotanga takapisa mwana ndipo katanga noizipa vanhu vada kutanga kugadzisa dambudziko remusha vaitadza kugadzisa dambudziko remwana ari kurwara nguva yacho iyoyo mwana ari kunzi ari kurwara nedambudziko remusha saka vanhu vari raiti vanoda kuti ngatendei pamudzi kuti mwana adi apore saka ndizvozvo mese muri right iwewo chako unenge utarisira mwana wako asi havari kutaura kuti aiwa zviri kukonzerwa nezvemushangatika zvezii saka ndoda ratauya kuti aiwa chiendai takudaidzai mese chiendai mundonzwe mashoko angaitwa kuseri kwechitu makaenda here hamuna kuzoenda makanga mati tiende tikati atende hatina kukwana saka tisimukai moenda kuseri kwechuru modzoka mokontinue tonzwa kuti idambudziko rei riri kubata mwana ndoratiri kuda kuona kuti chikonzero chei mwana ari kudini ari kurwara kuseri kwechuru inini ndikufamba handisi kuramba nditambopedza bvudzi kufamba ndikuti nemwana ndikuona kunge zvikuita zvichinji handisi kuramba kuseri kwechuru nditambopedza process nemwana wangu kuseri kuita mwana wangu ndikuratidza mwana wangu angu andapedza kana kuzodzoka tinozodzoka aiwa urunzwa muchini wakaunza nyaya yamudare akaunza nyaya yamudare katoshandisa ndichinzwa nyaya yekunzi nyaya yakudare gosi nyaya yataironga semusha iri kurwadza vamwe hazvina kutangira pamwana wako chete vachitaura handizvo saka iri dare ratiri kuda kuti ribatsire chii munhu iwe kana uchida kuzozvipatsanura padare iroro uzozvipatsanura hapo leta hatizve zvigoenda timboite dare rimwe rechii remhuri ndiri baba wacho mhuri yese unonzi ari baba zita ndiri baba woge taura wakakuita hapana vakuita akutaura zvevanhu vakuru vakawakavo unonzi ari mwana saraki pasimoya right ndizvozvo ndosaka tiri kuti ngatitendei tichinobatsirike panze atendei right simukai mese uyai munodzoka handisati rapedza munodzoka nyaya yenyu ichadzoka mudare yaane mashoko anenge auya